Ndeipi? Wakuuya? Uh, watosimuka? Okay, uchiri mutown good. I, kana wakuuya ka uye usakanganwa kutenga ma machips emwana ekuendesa kuchikoro mangwana. Eh. Ah, nhasi ndabika chikafu chako chaunofarira. Hauchazozviona zvako wauya ndakubikira chii? Uri peiko? Ha, toni makati zizizi kudaro hapana kana noise yemakombi kana ichi uri kuchonge uri mumba wani. Uri mota. Chimbostata mota tiwe. Okay. Oh, so ndachiti nhasi ndabika chikafu chako chaunofarira. Hayi nhasi. Uya nguvai? Maya manje. Okay. I ha wakangouna una kudaro seiko nhasi? Unani? Uri wani? Kana uri wani hautauri neni uchidaro ndokuziva kaini baba Ru. Aiwa pane munhu ari paside pako. Aiwa ndiri kunzwa voice remunhu akanyarara paside pako. Aiwa pane munhu wawati nyarara ndimbodavira ko. Ha, saka sei wakangopusa pusa kudaro? Aiwa baba Ruvimbo ini handina kupusa handiti. Handina kupusa kana one day. Ende unozviziva kuti ini kupusa handina. Handiti ka? Handidi zvokubatwa kumeso. Ndiani waunaye ipapo? Kana uri woga chiita kuti munhu ari paside pangu uri imbwa yemunhu. Taura kuti munhu ari paside pangu mai vako vanoroya. Handitombokudi ndine mukadzi wangu mai Ruvimbo. Taura izvozvo. Taura ndoda kukushandisa. Muri kurambirei kutaura izvozvo baba Ruvimbo? Ani muri moga? Taurai ka. Aiwa unoona problem yako ka Mike. Unoona ka zvatinogara tichingonetsanirana every time. Uri kurambirei kutaura izvozvo? Andi wati uri wani? Ndiani aridza tsamwa uyu? Eh hapana munhu aridza tsamwa ora ichitaura zvandakuudza kuti munhu ari paside pangu uri mbwa yemunhu mai vako vanoroya handikudi taura izvozvo saka uri kurambirei kutaura izvozvo kana uri wani ko mbwa dziri kuhukura idzo ndedzani uri pamba iwe pane pamba pauri imbwa dzani dziri kuhukura idzo Aiwa usadanditora semunhu akapusa nditi hakuna mbwa dzemupurisa dzinohukura dzichidero. Mbwa dzemapurisa hadzihukuri dzakazhangandira dzakangwarisa kudero migodho iri kuhukura iyo. Aiwa zvandi unonzwa kuti bhudhi wangu mupurisa. Ungandiudza mahukurire embwa dzemapurisa? Ungazivirana mahukurire embwa dzemapurisa neni? Ini ndina bhudhi mupurisa. Newe zvako aiwa ka munoona kuti ndozvo zvatinogara tichikonana every time munoziva hello hello babaru.